ichi chirongwa ichi kuti chiitike muzochiona muzofara inenge iri road angels inenge yaita kuti zvinhu zviitike because ndiyo Ngirozi Yenzira. JP Studios, Wagwiziland, Jacque Mgido, Matrix, mfano wangu director Dave, crew yacho yese, mkoma wangu, my brother, my good friend, Tafadzwa Chidawa. Akashimanya murume wawe pa this episode because aita kunga siri part of the deal. Kubva kwekutanga akamaintaina character yake kusvika kwekupedzisira. Chibasa ichi chakarohwa guys, and kana muchida zvenyu kusarasikirwa, make sure kuti makatarisa zvaakuitika iko zvinezvi. Enjoy. Mr. Mgido, thank you so much for supporting Road Angels. Chikabuya isina gas. Murereziwo. Murereziwo. Babuja kanchiko. Anzi. Sorry, mabaneko. Kusho kunze. Atopa kusho kunze se. Yakonje munyadza. Ha? Atakumirira. Sindi wewe ngari basi. Ndimunogadzira mafiri apa. Mane ni kuma neighborhood. Babuja kani chiko. Ama neighborhood. Kunokumorowa manje ngadakuti asinani baservice zvamamchitwa. Mane ni mazorera lipstick kwekuna. Nei, haundipiwo zororo kubva rini? Kuna manje apana. Mabuja, I love you. Imbomira. I love you kuita sei? Do I love you yacho iyo? Ndomunogadzira mafiri chirimo. Because ndaneta. Kuna kunorowa baba Buja. Ndosakete pano panogadzirwa mafiri chirimo. Magadini. Chipo magadini. Ndithola mazita. Ndiko social worker ka Matrix. Ngikubona statement banana. Ndithole abu, Abu. She's my wife. Internet wa mayaniso. This is my Matrix. That's what it. Ndambutsikola kusaipa nonasira kamira sei. Sorry matumanzana. Nemazita. Nemazita ndatambura. Okay. Kufamba kuya usiku kudai so baba Abuja vanetsi. Vane chimeni 2 months and 2 months, 2-3 months vakuita pavakangotanga zvemadrugs nana Ebenezer handisikunyatsozva chii chiri kuitika. Izvezvizvi vari kuti nezuro cheche ndakabika poto, ndabika fish vakasvikoitira wet mupoto. And then I will be feeling angry. Aire kuita Buja. Ndokumbira mute muchirova please. Umwe ngagare padhuze ndokona kutorohwa pana maini muchenjera. Tokwasa kuti vambo torwa nevakomana tusati. Ani monorohwa. Aiwa. Saka dzimwe nguva vanoti kana twakanyatsokwidza vari kurara muti wemabhurusi uri pamba, and then pa next door pana Ebenezer pane muti wemango. Ndofunga bazi resex kwakusisina izvo zvachagarisana nemaneighbors, and then kurohwa neki yangu ndikatarisa apo kurohwa kudzipwa kana twakwidza ndakutotya kurara mumba kurohwa. Mainini vakasvika nezuro ezvinezvi machena akapfekwa handamainini vari kungotora zvinhu chero vanhu vari kungomhanyisa kunotora futi. Tiri nyama imwe mudzimai. Aiwa. Chinyama imwe. Chiko. Ndichandingenda pfeka wo. Kwemimi munogotora zvinhu zvangu sei kunai baba? Handiti mukona tondityisidzira ndiyo. No, it's okay. Saka regaiti kubatsire. Like I said, panapa pa Matrix tinobatsira vanhu vanodambudziko rekusha zvinotakata.
our program, shandisa non-pharmacological aspect. Madison inga ngunduzira kuno ku Madison. Bucha bamkuru sikamaya pamunhu mukuru imimi. Aiwa. Unfortunately panapati loyo tichatsvaga dzimwe nzira dzekuti vakaome down. But tokwanisa kuvasiya nhasi. Yes, it's okay, no problem. Maita basa. Zanorenye ndikuriziva muda kusara muchita zvikomba mumba muda kundisa kundimanikidzira kupinda kune maneighborhood kuno. Maneighborhood api? Ndapi maneighborhood? Maneighborhood akamira Maneighborhood kana makatarisa mucharowa baba Buje. First name yakanzani? Albert. Right, Albert, ndokumbira kuti ungodzikama tikwanise kubatsirana ndi. Temubvisa machene vanhu. Taura kuti Albert Maburi tembo mazvimba ku kusara machena mainina ndokumbira mubvisa anosara papanywa bvisai mudzikame muchibviswa papa vanorova mazvasiyana nana ngirikiri edmo vangu vachikuregerera bvisai zvemanjuzu izvi bvisai zvemajuzu. Sorry ma'am, ndokumbira usitare nyini inini patience chaturo wakarorwa iwe Maburi ndokushandisa chakumba kwenyu. Saka ndisingazivi kuti manga makambowana mukana wekufona here kuchudza program yedu inoshanda sei. Muchirevera papayment here? No, in terms of how we operate maitira tinoita zvinhu. Aiwa isusu tangofona pazvakwidza is like maskati vangotanga kuti ndoda kuenda kutrabablas. Tikati mutrabablas moda unosangana nani zvino ndoda unosangana napresident. Aiwa aikona kundibata iwe. Unoumburuka apa shamwari unopaumburuka apa. 62. Yeah? 62. Alright. 62. Alright, it's fine. Yes, The girl shake the orange. In time on about. So, can I take a drug test? Mom, I'm not doing a drug test. No, not yet. I should some details. Drug test kit, Rajaru. Alright. Aikona kundibatara. Mira ndipfeke ndega. Rambe. Ukumbunyikidza. ndovasiya varega vanoshorowa vakomana. Zvotombondinetsa kuti sei dzimba dzichirara panze
Kuna kuti nemsalad mukumone. Saka tambembira msalad. Msalad. Mana wenyu msalad amai. Mana wenyu msalad. Boys, kati mana wenyu msalad amai. Mova mana wenyu msalad amai. Alright. Chedzera skuimba Zvana ngachita. Ese. Mana wenyu msalad amai. Mana wenyu msalad amai. Mana wenyu msalad amai. Ajge mubora. Anozobuka buka. Yo. Wapana wasati Afrika. Makutotitira ndisatazvika. Saka imafana makutoroti makutoya kuno kwadoka makutadza kurara. Ndozvamakutaura ndini. Aikona kukumbuka shamwari yangu. Makutaurira pasi. Aikona kukumbuka. Regerero sei. Takutadza kuzorora nekuda Kwete sei. handizvo. Ayo ndizvo. Ndizvo handizvo. Auti shamwari unoti sei? Alright, say. Tasvika. Tatajaira sekalazika. Regerero sei. Sorry bukuru. Chizotaura edu sei but chikotiregererai mutaure mo. Toviringika sometimes. Salad hatiregerera. Unozwa pacho panopodzeka zvinhu zvidiki. Unoona kutongovuka kuti shumero nzire panzi. Pasi nawo. Boys, ngatenderane handiti. Ngatenderane. Asi munofanira kutotsikisa kuti mufanira kutotsikisa kuti toda kuzototamba paridhimu rafantan. Itoto tamamuchirova toda kutotamba paridhimu rafantan. Taubuderi. Dasate. Hello. Nero. Tirimo. Boira. Muri Manero mem. Munitsangu munhu Tauya anoita kuona imem. Mayasotona. munitsangu munhu anoita zvemodeling. Nenange muno modeling. You can say that again. Do no model. Ini nditora nemunyato kurova bara ramujaja sekuru. Kuzaiya sikuru anodaurwa bara ramujaja. Munomhanya kusiya majimeni chipati. Munembwa. Nawo mairi. Saka tokufosai kuti daidzirisa yanditi. Aiwa saka Kwete sei. Ndakanda nditi.
Kwete se. Aiwa si. Kwete se atingambodaro. Kwete se. Anzi wabarara mujaji. Msaladi mnyowani se. Msaladi kuona. Sorry timu rangu pachedu. Hapasi pedu msaladi tutanga kuona izvi. But muri timu rangu mimi. Tese takapfeka orange one. Aiwa msaladi. Vanokuwadzisa indani kukuwadzisa izvishuwa. Mire iyoyo. Ndozvimboteerera zviri kutaura. Kosa kuti isusu tese hatikoni kupindura zvakupindura naye msaladi. Orerega ndistike. Chete. Hapana zvakambooma. Tatuuya kumba msaladi. Takumira 3 months tunotoita sei. Ndozviripo. Ndozviripo. Waize. Hapana. Takaita machoices edu kateka. Waize. Tofana kuzvigadzira. Magema angasarata. Yes sir. Tonight nasa recordwe kanti usati nantimboya nevakomana emakamera. Ngozi nasi tinotaura magema handiti? Yes sir. Tagara toita magema handiti? Yes sir. Right. Tinovaenza handiti? Yes sir. No. Matrix Disciplinary and Training Center. Matrix Disciplinary and Training Center. Panapa hapasi pa rehab. Hapasi pachi? Pana muda rehab irwarwe. No. Hapana muda rehab. Hapana. Alright. Panapa varume pamusha panapa pane masvikiro apanoitwa. Muruzvinzo? Yes sir. Umwe wevanhu vari panapa achakuratidza kuti pamusha pano panosvikwa sei. Arume hautsaudzire. You have to pay attention. Ndizvo? Yes sir. Right. Kukuleti. Dana kuti pamwe. Introduction. Ngaterese varume.
because zviri kuitwa nemunhu ndo zvatiri kufanira kuita tiri kuchinzwa. Introduction. Japan, America. Vosanga kuza pano. Nemakore 38 ekubereka. Vosanga kuza pano. Umamtoriro, umabrongo. Chikuza wabereka kuba. Kuroba. Muri kuchinzwa. Yes. Guys, imi makamirira kamwe mune makagara kavachena. Yo mjara utsvaga chei bro. Ugara utsvaga chei. Yo mjara yo. Sati jairira. Utsvaga chei. Right. Tokera pachia shaman. Next. Ahoy Matrix ahoy. Ahoy Matrix ahoy. Ahoy Matrix ahoy. Zita rangu ndoitwa Ishmael Msonza. Ndinonzi Ishmael Msonza. My name is Ishmael Msonza. Ndine 26 years dzekuberekwa. Mhosva yangu yandiudza panapa kutora mbanje, cough syrup, bronchlie, cocaine necrystal meth. Kana ndadhakwa nezvinhu zvidaenda pamba, ndinotanga kunetsa tete vamwe vanditora kubva kuSouth Africa kuti vandibatsire. Ndotanga kunetsana nevamwe vanhu, kushungurudza vamwe vanhu vandogara navo pamba nenyaya yekusadzikisisa nekudhakwa nemadrugs. Saka ndinotenda Mwari ndauya kuti ndizobatsirwa, ndibatsirike ndisarambe ndichikonzera kuchema kwevabereki nehama neshamwari kumba. Kuna mubvunzo tsoka uya apa chama. Enda tone mutare. Matrix ahoye! Matrix ahoye! Inonzi Albert Maburi. Ndauya panapa nechikonzero chekuti ndandishungurudza mudzimai wangu nevana vangu. Pamwe pacho ndaigona kutosumudza mwana negumbo pani ichifashaira. Ndosvika pandaitambudzika chaizvo, ndakuzozvifunga ndiri ndega ndasobha. Uyezve mudzimai wangu amai wabhuja ndandichigara ndichingovarova zuva nezuva. Saka ndo zvinhu zvanyanyoita kuti ndizosvitswa pandauyawo panapa papa. Panzi tricks handizi. Mibvunzo. 62. Komdara zvamine mhuri yakanaka wani. Unoiziva here uyu akadhakwa. Mutoriro nembanje. Ndara maita nezvemu kurarama, ndara maita basa rei. Kupai mari yekudhakwa nekushungurudza mhuri yenyu. Ndaingozviraramirawo sevamwe shamwari yangu. Iyo ndira zvinodedzera kai. Ndaingozviraramirawo sevamwe shamwari yangu. Esarwa mukadzi wako shamwari. Ndanjidzi kunogadzirwa mafiriji. Unogadzirwa mafiriji? Imunogadzirwa mafiriji here baba? Zvazvichinzi kunogadzirwa mafiriji kwatiri kuenda. Imi munogadzira mafiriji? Tine firiji yakafa. Tine firiji yakafa. Hamuna kuziva kuti muri kutoya kumwe? Hapana kuita makarebesa ndomumbotienzani. Get out. Ndomuro mutienzani baba. Vanhu vanoenzana vakarara mukuru. Saroti jaira uzwa. Saroti jairira. Ozviva. Okurova. Dzine hasha idzi.
You're my budget. Do you know my budget? Huh? I'm still my man. I'm my budget. Mayabuja ukafamba namupa ko chaipandi uyi. Mutori ne bitterness na mayabuja. Ngosungiswe nomukadzi wakarora. Anti mayarowa ere babuja muchidhako mutora mutori. Mamusikatori mutori ere. Yeah. Ende pana baba apana ambo kusungisa apana ambo kusunga pana baba sungi vanhu pana. Takasitananiswa nemaneighborhood kwatangatiro. Kubi maneighborhood yekubi. Wakomona kwa office ndo arikunzi maneighborhood. Ana senta ina ndo arikunzi maneighborhood. Wo. Ora isaka mamudzwa kunzi kusunga. Ndanzi kunogadzira fridge. Aiwa vanhu bati mazviona kuti pana baba namafridge. Ndimi mafridge ari kugadzirwa pane imi. Fridge ndo atogadzirwa ndimi. Mukadzi iroro ere. Kunonoka kubika. Umndela zvekudedzera asitoda. Kunonoka kubika. Kunonoka kubika. Dzamunaiti nguva dzekubika dzaifanira kunge dzichirenja kubva nguva iyi kusvika nguva iyi. Between 6 na 8. Iye aizobika nguva iyi. 10. Mobva mamurova. Ko vana vaipinda papi padhiriri zvokuti maibva maida kuvaisa pamupani. Dzimwe nguva paunobva pamba vanhu vanosara vachifurirana zvakaipa usipo. Nevane? Vana vaipinda papi? Vese vane rimwe chete. Ni vana venyu? Mwana wenyu mumombe akura sei? 40. Mamuita mune 12? Imune mangani? 62. Mamuita mune 22? Ane 40? Ndiye wamaibata negumbo unero kwani? Andradzi, wambotarisa masuru dzandinadzo. Sama ingojima kudai? Sama kona toonibata? Nokona ndokolibata? Ndifungutowagona baba Buja vagara pasi. Meningitis. Alright. Vana ndo pazvinoperera meningitis. Ndiani ane meningitis? Right. Inini. Ngatisunge tono mndani. Right. Iwe mndara urida kutinetsere vana. Ndauya in peace baba wangu. In peace. Ndina dambudziko nemunhu. Wakati urikwenda kupi? Urenda. Apa urenda? Urenda. Uratiza. Mndara utatiyere. Right. Imimi varume imami sikatera vabere vasikatera mukadzi ndizvo. Yes. Inzwa varume nhasi tiri kuteerera kamba uyu handindizvo. Yes. Varume nyaya iri panapa usati pesane nakamba. Kamba kana akamira achidai iwe uri kujoga. Kamba akagara iwe wagara pasi. Kamba akasumuka iwe wasumuka. Ndikuwanikidze kamba akamira iwe wakagara. Ndopa uchatipira ipapo. Kamba iwe. Kamba iwe.
Mira, mama, yo jara ukwenda ukachiko. Anoka kushikune mazuka abedu. Ati ndokufunzane kumbo wapi. Rabi ndoya varumeka. Maita henyu lakiro ndiri mu program ndoda ku. Saka ndichangopinda murongwa. Pano pamatrix pamauya pane mitemo yepano. Varume ukachikora mimwe yemutemo iyi upenyu hwako hunounyana pano. Asi ndokutaurirai kana mukaita abide by the rules that you will be given. Unorarama zvakanaka. Muri ndizvo zvakanaka. Yes. Right. Ngativape mutemo. Inoguma. Yes. Pana tidyire kuguta todyira kurarama. Machinzerese. Yes. Yomjara house. Yes. Yes. Pana pabiwe. Amuzochinzere. Yes. Yembe basa ibviswe. Yes. Apana wetinozorora. Yes. Felix acherera mgomba. Yes. Togara takapfinyira. Yes. Amochinzere zvichataura. Take it. Discipline is highly maintained. Yes. Panotogeza every day. Yes. Ndamdasi yakadaro. Inomusiyata mukitazo muri wakawanda. Pana taure nevanhu ava zvigogo. Yes. Pana papengero hapasi psychiatry. Yes. Ndiseyo. Yes, ma'am. Atonga uchiti wakaromba. Uchiti hechi. Right. Imimi hanzi ndimi ka prophet vake. Right. Chimukurundura izvo zvezvo makamisa nemhiko dzenyu dzamakaisa ipapa. Kuti mhiko dzake dzipi. Pewo chair. Hanzi pe chair. Pe agare. Mhiko dzese ngadzibvise. Mubvise mhiko idzodzo. That's what I mean, man.
Doma perra só se ida, né? Oi, Matrix, oi! Machangamire kwakadini kunobviwa tongoramba tichifamba tiri pamwe chete tisapatsanure nzira tomabvunza tiri pamwe kwanzi kune dare kunobudira nezuva mukati pasimba tichanovazunungura vanopengera munzira tiri kuyadzwa tiripamutotoiira nachatsa kuongorora kune bvunzi rinobvira tiri kuyadzwa tiripamutotoiira nachatsa kuongorora vanomirira pane murume atauya naye kazhinji ainomboimba ndichida but nhasi ndandakambuyikisa andikuvaka kupi murume taimba ndikaimba ndandanisitanyowa kusizimsaladi ndikadhukuka guys, ndafara kuva pamberi penyu zuva ranhasi. Ndofunga munhu makatarisa iko zvinezvi munhu anga achiumburuka apa vanhu tu vakasiyana asi handizo kuti munoda kuita upi ari kutaura here uya uya asvika panapa ari mhengera mumba. Chikonzero chandiri kutaurira izvi ndechekuti tine upenyu hwakomana, tine rwendo rwekurarama, tine zvakawanda zviri matiri zvatisati taburitsa nekuti tichiri vadiki, tine rwendo rwakakura rweupenyu, tine zvekutopruvha kuvabereki vedu kuti izvi amai vangu nhasi ndauya ndoda kumbokufadzai, ndoda kumbokuitirai ichi chamusina mbobvira makafunga kuti muchachiwana muupenyu. Izvozvo zvinoitika kana pfungwa dzako dziri pamwe chete. Sinokumbirisa kumana chirongwa ichi ngachichinje upenyu hwenyu murega kucheuka. Ndapota hangu. Ndanakanganwa chimwe chinhu munoziva pane time yandatomboita emotional tiri mumota umu. Ishmael anditi msaladi msaladi tatoka kumba shamwari takaita machoices akashata takufanira kutongogadzirisa ndabatikana zvisingaiti kuti watosvika but pfungwa dzako already wakutozviprepare kuti ndauya kuzochinja anditi ndikutenda my brother achimbosimuka unopfuura unoyambuka unopfuura manje aiwa it's okay chikamu chingori chikamu kangori irwendo mufana wangu but tinosvika. Cheers brother.